mudzimai akangomuka achudza murume kuti kudini mukati meguta reharare zvikanzi baba asina kumira mushandira muna mati wandapiwa wandirofanira ndibate kuitira kuvaka musha wedu mhepo dzerima dzekusavaka kubva kurudzi rwangu kusvika kurudzi rwako murume Jehovha washuka pandiri vachiti izvo ndine muna mati wandapiwa wokuti ndinofanira kuita idzo 167 days ndiri pamunamato kureva kuti inini pasi imba mbete kandinosvika hatikwanisi kusanganisa imba kureva kuti inini nababa nemi baba asikwanisa kusangana kusvikira 167 days dzapera vanogona mets nhasi musi wa 26 March day number 85 tapinda mugore ra 2025 kwasara 280 days kuti gore ripere yes minus 167 saka baba vati kudini baba vati handisi kuziva kuti chiri kweri china mari zvakadaro saka ndivaunza nyaya enda kuti handifungidziri kuti mweya uriko kadaro nhasi makatibatireiko icho kwadi muri yezimbabwe ndakadzibata ndakadzipakata ndakataura nyaya yepachinhoi pana Morris Piri apa yandakataura pamusoro pekuti kune murandakadzi akabatwa aine Scotland timu yebhora yezvikomba akasiyiwa akazotaura kuti ndakandiri mukati mekushungurudzwa iko zvinozvo ari kuvaviwa kwakavanzika asi anoti baba munini ndinofunga kuti ndivo muri yezimbabwe ndauya neupdate amai vakaenda kunodonhera pamba baba munini ndenioroshi uri binifo ndakakwanisa kusvika panzvimbo pana baba munini vanomuprofita kana kuti asekuru ndenioroshi uri binifo nyuza itecho paka gokwe yes igokwe ipi gokwe north okay gokwe north kwatiri kuenda kune mbudzi yeye kwatiri kuenda akuchitekete bati apa vanoganhurana icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufapfedza nekutsutsura tiri kuitika matimano senyika ino muri yezimbabwe ndine nyaya yandakabata pazuva ranhasi yandiri kutaura yakaitika mukati menzvimbo yekugokwe nzvimbo inoshedera chitekete kune chikoro chiri mukati menzvimbo iyi nezuro zvaka zvisina kumira mushe pane mwana 1 ari pachikoro akatanga kungoshedzera kuti iye kutanga kuridza mhere ari mukati mekuchema achiti zvandiri kuona panapa hazvina kutombomira mushe kusvikira acho aingoti akarova umwe mwana wari kunorova iye akarova wake urova umwe wake wese akarohwa nemwana uyu aitaka kuchema vachitaura mashoko asinganzwiki kuita senge ndimi kana chimwe chirudzi chiri kutaurika vaita mashoko aya vakabva vataura zvikanzi izvo panapa tiri 8 vana vakaita zvinhu izvi vaikwena kuita 8 kusanganisa vakomana nevasikana vaita zvinhu izvi vakataura kuti tine umwe hwenu wedu asi tiripo 9 zvatiri 9 bhesi redu riri panzvimbo panonzi pachitekete nekuti nzvimbo yetikira zvinhu izvi inzvimbo iri padhuze nepachitekete asi pasiri pachitekete asi iri area yechitekete pari pachikoro right vana vadaro vachibva vati iye mukuru wechikoro headmaster ndiye akakanganisa zvinhu zvedu kwete kuti mukuru wechikoro ndiye hama yedu aiwa vari kutochema vachiti mukuru wechikoro pano ndiye akakanganisa zvinhu zvedu hazvichafambi zvakanaka ko mukuru wechikoro headmaster ari kupinzwa panyaya papi paakanganisa zvinhu zvavo so vadaro vakabva vati varikuda kunopinda mumba maheadmaster vamwe vakada kuramba headmaster akashevedzera mashoko kuti Zimbabwe vabereki vana ava vakasapinda mukati umu muchasara nemakwesini maki kuti dai vapinda pane zvaitika nekuti imi muri kungoona vana vachita zvavari kuita hapana ari kuziva kuti chirwere chei asi zvavari kuita ndo zvamuri kuona muchazosara muchiti dai vakapinda dai vakatora zvimwe zvinhu rekerenje sei vapinde ndobva vapinda vaipinda paiko vanava mumba maheadmaster ndokunopinda mumba headmaster anogara pachikoro ipapo ndobva vapinda mamahead vapinda mumba mahead ndoma vebata hembe vachizunza vachikaenda pasi vachita sei asi chakabuda hapana zvikanzi kuofisi kwaheadmaster zvikanzi reke vapinde ndobva vapinda vaingobata mabhuku vachisumudza vachita sei vachidaro kusvikira pasina chabuda vakuru vachibva vagara pasi kusanganisira vana SDC chairman vekomiti yese nemasabhuku akatenderedza nevehumambo kutaura kuno DSI vari vari kusvika pazuva ranhasi kuti vagare asi zuva ranhasi vakwanisa kuti izvo hatina kumisa vane chikoro kuti vadzidze asi tiri kukumbirawo pazuva ranhasi sezvo chitiko chakaitika nezuro vana nhasi vasaite sei vasauye then nhasi tomboita meeting sezvo vakuru vachiuya pachikoro tione kuti chii chakaitika zvaitika zvichii vana vombotorwa voendiswa kana kuchipatara dzimwe dzenguva goko ine malaria pamwe malaria
mati vana ava vari kuita sei chiri kuitika pavari kungotanga kutamba kuvashiridza mhere vachitaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki kana muchiti vari kutaura zvisinganzwisisiki vari kutaura kuti kune zvimwe zvinenge ndimi asi mashoko ekuzoti vari kuda kupinda mumba anga achinzwika vari kupinda mumba mahedhi mukuru wechikoro akakanganisa zvinhu zvedu izvozvo zvinhu zvaitonzwika nemashoko kusvikira mutungamiri wechikoro ati varegerei vapinde nekuti zvainzwika. Vana vangane vari kuita izvi vanokwenda kuita 8 asi vanoshedzera kuti isusu tiripo 9 pane 1 wasina kubudisa uyezve vachiti isusu bhesi redu riri pachitekete panova ndipo pane mashops mahombe. Okay, vana i8 asi vari kuti i9 vana vapi vakasangana vakomana nevasikana iprimary kuti secondary ihigh school baba ihigh school vana ava vanogara pachikoro apa havagari pachikoro idei vari kuenda kumba vamwe vanoenda kumba inoti ine vamwe vanoenda kumba yoita imwe vanoenda sei vakati izvo vanokwanisa kuuya pachikoro kugara pachikoro nevasingagari pachikoro. Manyama munofunga kuti vana zvavari kutaura ese vanoenda kumba vachidzoka kuti vamwe vacho vari kugara pachikoro vakasangana ko headmaster ari kupinzwa munyaya iyi zvinzi headmaster akakanganisa madziri ndio akakanganisa zvinhu zvedu mukuru wechikoro mukoma KB kana pane pamwe panga pakavhurwa dho anogona kusvika achiti pano pakavhurwa apa fane kuvhurwa mukuru wechikoro andika pabva pavharwa apa ri kukanganisa chi haisi nyaya kuti kukanganisa because hatingati ibasa rakanaka iri rinochemedza vanhu kuri vati headmaster akatogadzirisa zvinhu zvaikonzeresa dai zvisina kuoneka asina kuita saizvo dzimwe dzenguva pamwe zvasvika kukwadza vane chikoro vese. Right, iye headmaster muchitaura naye kana kuti muchibvunza vakuru vepachikoro apa vari kuti headmaster chii chaakaita chaari kunzi akakanganisa madhiri haana chaari kutozivawo iye headmaster haatorinawo chaari kutoziva ari murima Zimbabwe vateerere Manyama munofunga kuti vana zvavari kutaura ava kuti tiri 9 asi ivo vari 8 1 wedu hapo asi headmaster ndio akakanganisa mafambiro ezvinhu madhiri munofunga kuti chii chiri kuitwa nevana ava vakakanganisirwa china headmaster 2 weeks promotion paka Harare chiri kuti kudini ndikati Harare ndinenge ndaomesera vanhu Glenora ndikati Glenora ndinenge ndakanganisa Glenora B Hey, asikumapuranga. Baba. Icho kwa debari ya Zimbabwe ndiri mukati mekureva mukati mekutaura nekupfapfadza zviri kuitika matima nawasenyika ino. Yaya ndinayo pano baba pane murume akasimba. Murume kuti kana chifamba mukamutsaruwa ndi baba avo. Baba vari kushivedzera vachiti bhosho. Enda pachimuti unditaurire nemhuri ya Zimbabwe. Chikonzero ndabatikana ndakavakaimba. Ndinde vanhu vanokwenda kuita vatatu nemudzimai wangu. Vasikana vaviri nemukomana mumwe chete. Panguva ino mhuri ya Zimbabwe ndinoenda kubasa. Mudzimai wangu anoenda kune imwe kereke. Ini ndiende kukereke icho kwadi ndino mwana kudhakwa asi ndikauya mumba ndinoziva kuti mune minamato inoitika chikonzero ndinokosha chinamaro chinopirwa nemukadzi wangu icho kwadi murume akatobvumira mudzimai kuenda kuchechi akamupa gwayeti kuti enda icho kwadi but kunamata kuti mukadzi wangu nguva dzese zvakawanda zvaanotaura zvekuti ndikabva kubasa inini ndinotosvika chite mudzimai kubasa kwakamira kwakadai so woti dzimwe dzenguva anotiva nemashoko ekuti baba ndaona masakana nenyaya yakati zvimwe ndichitozozviona zvimwe kubasa nemandinofamba kureva kuti ndakatendera chitendero chemudzimai wangu pane zvimwe zvanotiona zviri mberi zvandisai ndaona ende munamato achiuita kunyange kumabasa mitauro akaita munamato zvichidarika ndikaziva kuti kunamata kwemukadzi wangu ndekwezvokwadi saka ndakamutendera kuenda kukereke ndizvozvo chaizvo but pane minamato yaigara chiuya nayo minamato yandoziva yaigumira pama6 days ndapiwa mazuva 6 ekugeza nokumwa ndichita mvura iyi asi pamunamato yangu pane zvimwe zvisingadiwi uyezve kune minamato yekuti mazuva akafanana nemazuva anoenda kumazambara anoti iye kuchechi kwedu mutemo unoti hautenderi kuti tisanganise murume nemukadzi ndichizoenda kuzambara kunaniko kotevera kotevera ani zvakare haiwa kana masvika pana Mother Mary zvavhariswa mukoma KB mai vakazouya izvo zvino munamato kutaura kuno kwatiri kuita ari kuti iye ndanga ndiri hazvina kuuya nhasi zuva randiri nhasi nderechi 11 but pamazuva aya ndiri kukalkuleta
mazuva akawanda mudzimai wangu azouya achiti baba ndakapiwa munamato we 167 days. Munamato ndiri kubatira ndiwo musha wedu kubva kubasa kwenyu musha wenyu nemhuri yangu zvise zvive zvakanaka. Saka munamato uri kuti haunditenderi kutosangana nemi. Zvakangokosha ndezvekutoti mutoshandisa rumu yenyu ndichishandisa yangu tozosangana after 167 days. Anobvunza mudzimai, vamweya pawakakupa munamato uyu wakakwanisa here kuvaudza kuti ishe kumba ndiri muroorwa? Zvikanzi mweya unenge wakatoona zvese ende unenge toziva ende kwandiri uku ndinotozivikanwa ndiri mukadzi wemunhu vanotozviziva, asi ndiwo mawiri atatsanangudzwa. Ndati ndikuzivisei nekuti munamato ndatora ndatokutanga nhasi. Saka murume uyu ari kuti day 11 mudzimai akatotanga munamato. Saka vari kutosheya vakatoseparata izvezvi vakatoseparata. Saka ari kuti Zimbabwe inini handichazivi kuti zviriko here, uyezve kune vari kuenda kumakereke iriko here munamato yakadaro, uyezve ichokwadi here kuti munamato uriko. Sezvo mudzimai akauya achiti munamato ndewemhuri, handiti kuchengeta mhuri kumabasa, vari kugeza vese here, murume mudzimai nevana vatatu? Ari kuita ega. Mudzimai ari kugeza, ari kuzviita ega. Okay, nekuti ndiye anopfugama ari kusowe. Munamato uyu baba vakauona here uri muchigaba wakaiswa matombo pamwe chete nemvura? Uripo ende vari kugeza mama ari kugeza vachitobva kunogeza vasina kupuka. Ichokwadi vatosheedzera kuti kozvino ndinogeza nesipo ndikarasa sipo ndopesa nemunamato. Right, uripo munamato, asi chiri kumuremera ari kuti 167 days. Vari kuti dzaita shomera kuti dzareba. Anzi awandisa munamato warebesa. Zviriko here? Iye ari kuti ndiri kuona sekutoti imba yangu yaparara. Baba vanoziva here vamwe vevanhu vanopinda kukerekeko kuti vafune vanzwe kuti shuwa munamato uriko here? No, kana kutosvikawo iko vekukereke vanoti hasinaenda kukereke, but vanofambidzana navo vanotombouya chivatora pamba kana kuti iwe nenge vachitaura kuti kokati tionamata navo vanotoziva vakawanda, asi havana chavachavabvunza vati Zimbabwe ndibatsireiwo ndisati ndataura vekukereke ikoko kana ndisati ndaita pfungwa dzangu, asi inini zvandiomera. Pfungwa dziri kufungwa nemurume uyu ndedzei? Ari kuti iye ndiri kutofunga kuti mudzimai wangu atove nemwe imba kumasowe ikoko. 167 dzakawandisa 5 months. Mudzimai kana kuri kuti ane imwe imba. Upenyu hwavo baba ava nemhuri yavo hwakamira sei? Upenyu hwavo hunoti inini changu ini chandozani chekutoti ndaitoti mudzimai wangu achienda kuchechi ndichienda kubasa nezvandinoita ende handinachandika mbotita sakana chakaipa kumudzimai. Mabvunziro andiri kuita baba Isabel, upenyu hwavo hwakamira sei? Financially vakamira sei? Mashereni ntumba. Aiwa vari pakati nepakati. Havasi vanhu zvinhu zvavo, havasi vanhu vasina zvinhu zvavo, havasi vanhu zvinhu zvavo vanokwanisa kurarama. Manje havasi kudere kuti munamato uyu uvasimudze baba even kubasa kwavari uko. Papa izvezvi muri kuchema muchiti munoda mari, but mukaona iri 167 million yakadonha pasi apa, papa muinhonge. Indo inhonga papa itireni apo moise vene mushonga indo inhonga ini ise apo 167 days. Ndizise kumukadzi wangu wandakaroora ndotongoisimudza 160 ndosvika kuna madzibaba mwayaika mvura. Zvino munamato uyu baba vanoenda nawo kupiwo. 0713-938538 0713-938538 konhare dzedu dziri kuita sei? Izvi nomboda kuti muvofona live muvopinda paro nhare timbonzwa kani. Pane chandafunga papa. Vanhu vanoti izvo mwana akarimba mbambaira mwanonzi murimisei muhombo mbambaira ane maoko embambairo akangodyara iye zinoita kana ari mavegetable murimisei akangoita iye kana huku kutonzi mubatisei huku muti ndeyako dzinobereka sereke kureva kuti ane maoko ehuku ane maoko embambaira. Kune mumwe mudzimai mukova KB kwanza akangobuda mumba anooneka kuva nemurume akangobuda atova nemurume pakurarama kwake ane 27 years ane varume 14 vaita. Saka kwanza ane maoko evarume. Regai chizonyatso kuibata zvakanaka iyoyo. Mune mashoko ari kubva kuvasa kadaro maitafadzwa chinyama zvikanzi wati che aiwa chipo chabonde zvikanzi kereke kukereke ikoko ndwakanembe mukadzi. Rufaro Kamano zvikanzi hakuna zvakadaro. Rebecca Foster zvikanzi izvo ngaangobuda mumba zvakanaka kana ida kubuda. Right.
sezvo vateereri vakawanda vari kuti hakuna zvakadaro, hakuna munapato wakadaro, baba murume aunza nyaya kuchimuti oita sei. Ndoso ndo nyaya ya ndokusaka unza nyaya kuvanhu kuti muri kuti hakuna zvakadaro saka oita sei. Oita sei. Mamukazi nonzi pambudzi nezuro. Pambudzi mabatiro anoitwa chimuti pambudzi akaoma, mabatiro anoitwa chimbudzi paoma akaoma. Ndichidarika ipapo zvakare ndokusangana polisi yekuku inobata basa. Ndakanoona mota yepolisi yakazara mashoulders, kana chiti mashoulders mukoma KP ndinoreva mapfudzi awa zvinenge zviripo apa kuratidza utungamiri wega vachifamba ndokwana baipaika vakavanacho kwana baipai timu rese ndakanoona yakazara mumota ndikatarisa mashoulders ndikuona mune mastars mune chi vachitenderera nzvimbo yavo kuona ndobva ndasvika pambudzi zvikanzi aiwa akaimbotsudzurai baba mungodariki ndikati ndichadzoka nendime zvakanaka chemunotora muzukuru kanyemba ikozi achisiri muzukuru kanyemba mudhara kanyemba paka mapindira pai yandinayo mukb ndeyekusulovela. Nyaya yekusulovela ina amai vakafa vafa kudaro vakuda kunovigwa pakacherwa nzvimbo dzinokwana kuita idzo 6 mapiki achityoka mafoshoro achibenda nzvimbo ine jecha anochizama kuchera kuti vavige munhu pachinetsa. So vadaro kwakazoita vamwe vatungamiriri vari munzvimbo vakati zvinhu zvakadai so kazhinji zvinoda kufambirwa, chikonzero zvikasafambirwa vamwe masahwira nevazukuru vakatorwa vachinzizwa vanofanira kuti vataurire mwene kupopotera kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Vakataura kuti ingava hama dzese dzaungana vanhu varikuda kuti kwakuzorodzei zvinozoita here kuti sahwira usare uri wega vanhu vadzokera kumabasa avo usina kuvigwa kuungana itai kuti zvaramba zvese vanhu vakuchinjana kuti kupanana mapiki mtikana chinge kwafa kumanzikana nefosho kwake ngauye nazvishande parofu kuti uri kubatsira kozvimwe zvinoita ikoko. Zvadaro muri yeZimbabwe ndo pakazonzizwa dai matsvaga vanhu vanobatsira. Wekutanga akasvika akataura akati munofanira kungoombera nekuita sei zvikashaya basa. Kukauya wechi2 wechi3 kwakazoita nyaya yekunzi kwakanzi kuti imimi mukwanise kuti mutsvage zvinhu izvi tareta pazuva rechi2 nhasi unzwai kupisa kuri kuita kunze munhu ari kukanganisika ari mumba muchifambira nyaya dzenyu itai kuti mutumbi udzorere kumushare. Mutumbi wakabva wadzorerwa ndo pakatanga kufamba. So vaingotaura veve vakati isu hatikwanisi kutaura nekuti taakuda munhu anosvika panzvimbo. Ndo pakazotorwa munhu akaenda panzvimbo achisvika ikoko. Asvika ikoko mukoma KB ndasati kuti munhu akafa anogona kutaurwa naye nedzimwe nzira nevanhu vamwe vanobatsira. Zvikanzi mwana wavo anove last born ari kupi, zvikanzi mwana wavo ari kunyika kuSouth Africa ari kuzama kuda kutouya nekuti anga achitoti anonoka saka anozokwanisa zobata maoko. Zvikanzi mwana iye ngauri ndiye anokwanisa badzi kuti tikwanise kusunungura amai asi kana auya ndichakutenderai kuti tiende munota munhu kumochari matendera kuuya munhu kumochari obva auya pano. Zvikanzi nevanhu inzwai munhu akauya pano make sure mubatsire taukwanisa kuviga nekuti honai vamwe vese vazama tichitadza kuviga munhu anopedzisira munhu atokanganisika. Zvikanzi aiwa mwana ngauye pano vanhu ndokuita konde vakatozona kuti kukona kukuya mwana uyu inyaya yekutoti mari yake yange isingabalansi apa ari kunze kwenyika. Ndo kubva abatsirwa mwana achibva auya mukoma KB mutumbi uchibva wanzi ngauye. Mutumbi wauya vachibva pinda mubana nanasahwira uyu mwanasikana. Zvikanzi mwanasikana uyu ane zvimwe zvakabatanidzwa naamai ava zvanga zvisati zvapera hapana chakashanda kwaari asi iye anogona kuita zvatoda kuita pano. Amai ava vane zvavaibata zvanga zviri pavari asi mai ava vanofanira kuti zvibude kubva mavari nokuti zviri mumuviri. Ndo pakaenda kunotorwa shamu yakatorwa mukoma KB ndiye muti wemutowa. Vanoziva muti wemutowa ichibva yatorwa ndokubva yagezwa mushonga ichibva yanzi iwewe mwana iwewe ndiwe ucharova mai vako iwo vakafa ndobva varowa mai ava mukoma KB vachingopedza kurowa vachibva vaita senge nguva yekuti munhu aenda ari kuzvibatsira vachipedza kuzvibatsira zvikanzizvo makuchikwanisa kuviga mai nenyaya zvokuti dai mapamwe munhu shamo iyi kunyange nini mubatsiri chero mwanasikana muhombe kunyange muzukuru wavo hapana zvavaita zviri pavari zvenyu zvinofanira kuti zvibude but vakatarisa chimbuzi
kuti chaka chinei pakati chainguri chimbuzi chakafana nesiko chimbuzi chisina chimwe chinjaya chiri pakati zvati izvozvo zvavaita izvozvo ndizvo zvavanofanira kuti vaite shete mukaviga zvoita zvikanzi vanhu ndiye munochera musha mukomakepi kunodaiso musha kudaiso jecha rakuvhurika wakuchereka munhu achibva tovigwa nenyaya yekungoti pakabuda chimbuzi paya asi chiko chimbuzi chete here chaipaka kuti vasavigike kana kuti pane zvakavanzika zvanga zviri kunze pavari ivo vane zvakavanzika zviri mavari zvavaisafanira kufa vainazvo ivo zvaifanira kuti zvibude senge munhu anonzi afa neshungu anofanira kutanga apupura mashoko ake then ozofa hapana chinoitika so ivo vakafa vaine zvinhu izvo zvavaifanira kutanga vabudisa ivo saka kuti zvibude hazvibudi zvinoda kushandisirwa mushonga asi anofanira kurova mai mwana wavaini walastibhoni mwana wandikuti lastibhoni asi mwana mudiki munhu atori nevana vaviri ari mukadzi ane 27 years yekuberekwa ndiye akazorova mai ava vachingopedza kurohwa neshamo imwe chete amai nguva iyoyo vanga vakuto zvikanganisa zvikanzi izvo zvibadzi izvozvo ndo zvakachidiwa tora izvi vanasawira gezesai putsirai isai mukofini make endai munoviga munhu kunodaiso goma mukomakepi takutochereka apo panga patyoka mapiki nemapiki angachoka mafoshoro achibhenda baba vanhu vachita moni dzekuda kuchera but paishaya basa ya pakaipa 0713938538 0713938538 kana usati wajoina National FM WhatsApp channel uri kusarirei nokuti ndo pane yese ipapo kusanganisira ka dzese dzinenge dzatsudzwa dzese dzinenge dzabhozhongorwa dzese dzinenge dzapfapfaidzwa na baba Isabel uchidaka kujoina National FM WhatsApp channel unongotumira ka izwi rokuti link pa 0713938538 0713 938 538 0713 938 watumirwa ka link iroro na Natasha unoklika woenda pakanzi view channel woklika woenda pakanzi following woklika unenge wakutofollowa kufollowa uku kukwanisa kuona zvinenge zvapostwa pa link ipapo kusanganisira entertainment social current affairs sports idzo nyaya dzabhozhongora idzi dzinenge dzakakandwa ipapo tikati isusu votai munokwanisa kakuvhota unongogara zvako kumateresi uchinakirwa nezvinenge zvichiitika iko ichaitika ndati islovela saka vakazovigwa amai vakavigwa zvakanakisisa pasina chimwe chinhu changa chakuitika and mubatsiri akataura here kuti hapachisina dambudziko nogona kuzosangana nemhuri iyi mubatsiri chaakashevedzerwa ndechekuti mai vari kuramba kuvigika ende ndo zvakasiya ita zvinoda vabatsiri ava vanomhanya nezvamuri kumhanya nazvo chikonzerwa vanhu vane zvanenge vachitsvaka zvamavashevedzera ndo zvavanoita muri yezimbabwe ndine nyaya yandiinayo pano nyaya yandiinayo panapa iyi ndiye mukadzi wandiri kutaura uyu ari kuchema mushure mekuti asiyaunza nyaya ndiye mukadzi mushure mekuti akasiyiwa asi ari kudemba dzimwe dzenguva zvaakaita ndo zvakakonzeresa mukadzi wandiri kutaura uyu akarambwa nemurume muvhileji maanogara mushure mekuudza murume wake kuti murume ndinotenda Mwari nikugara kwandikaita uku dzimwe dzenguva panapa ndo panichatogara nokuti wanano yandinayo panapa iyi ndiye chigumi nenomwe 17 pa 17 dzaarorwa idzi ane vana 4 mumwe macho anga asina vana murume akamuroora uyo mukoma kana kuti murume akauya pamba pamwe paukama paakauya pehama dzake ndo paakatanga kugara achibva topiwa pekushandira nemhunda wake unzi shandawo uchigara apa ndiye akazoroora mukadzi uyu aisaziva zvose zviri kuitika izvo murume uyu achibva ati mangwana makuseni kana iriyo nyaya yachona ini handisukwanisi ndakusiya hangu nemhaka yeyi ndakakwanisa kutaura nemurume uyu murume anoti iye zvandakazoona mushure mekundiudza ndakatozoita umwe mwedzi wese ndichigara nemukadzi uyu ndokubva ndabvunzawo hama yangu ikati kana ari yakuudzai hazvina kushata ichokwadi asi dambudziko riripo ndirekuti 17 vandiri kutaurawo kusanganisira iye vese ndiye munharaunda iyoyo business center vanotenga imwe chete chikoro chinodzidza vana chimwe chete chibhora chinomwa mvura chimwe chete haasweri zuva kuvira asina kusangana ne 2 3 kana 4 murume wakambogara ndo mataura ndisi anoita murume ndokusaka ndaramba nokuti izvezvi ndakuziva 11 asi kuri kunzi vamwe 5 6 ndaziva
varimo muno zvakare dzimwe dzenguva pamwe shamwari dzimwe dzandikatosarudza kuti ndichisvikawo munzvimbo pamwe ndivo varume vacho right vanoda kundishanyira pamba vanoda kuti ndichifambawo nawo ndinoziva sei ndakuchitaura nemukadzi anoti iye ndapedza kudaro ndaona kuti inini kusiya kwada kuita nemurume uyu ndakasvika pakuti izvezvi kumba kwandiri kugara ndiri ndega handina murume wandinoti ndiye wangu ndinoti anoda kuziva kuzorara kumba kwangu ndiye anoda kuzorara kumba kwangu mungazonzwa mashoko achitaurwa kuti kune mukadzi asina murume kana kuti boyfriend yake anongoti auya kumba kwake ndakaona zvine kodzero nevabereki vangu ndakavaudza kuti handichina zvokuita handichakwanise kusvika kuti ndiite varume 20 vandirogara navo uyu kana aramba sokuramba kwaita ndichagara hangu ndega asi semunhu anogona kunge achida murume auya iyeye ndinotamba naye kusvikira akadzokera ende mumba mangu hamuna murume achati ndiye muridzi wemumbamo chikonzero handichisina murume ende murume anonzi ndewangu handichamuda ndio mataurire mukadzi uyu handichada nokuti zvaramba zvakona saka hapachina zvokuita uyezve ari kuchema achiti kune vanhu vanonzi vabatsiri ndiri kukumbirawo vabatsiri kana muriko ndibatsirei kwandakabva kwawanda mukanditeresa pandiri ndine mavanga ndine vamwe varume vaindirowo vachiti izvi ndire chikomba ndine vamwe varume vaindiro vachiti haukwanisi kugara nemurume kusvika ndakugara ndega saka dambudziko riripo mukoma KP nderekuti mukadzi uyu kubva zvasiwa nemurume uyu ari kuti pamba pake hapana murume anonzi ndiye murume wangu handichakwanisi kuudza munhu ndokuda zvandakuita ndezvekuti semunhu achiri kuda varume anenge auya kumba kwangu akarara kumba kwangu ndiye anongomuka mangwana achienda hake asi asafambe achiti anodanana neni aiwa anoda kubatsira neni ngabatsira neni achisiya zvaanosiya osiyawo obva aenda handichisina murume ndokuenda kuvabereki ake ndokuvaudza kuti musazonzwa kuti ndo zviri kuitika kumba kwangu ndo zvandave chikonzero kwandiri kuenda hapana saka murume hachadi mudzimai murume hachadi mudzimai nemhosva yekuti akambodanana nevamwe varume 16 iye murume paakadana nemudzimai hana kudzwa here information iyo angasina kudzwa izvozvo aingoti inini ndine vana vangu 4 pavana 4 ava ndo vandakaita marriage yangu ikaputsika hana kuudzwa nzira dzacho dzakagara sei kusvikira azotaura yamene angafarisa sei mukadzi uyu achiudza murume achibva azobvudza hama dzake zvikanzi kana akuudzai zviri right nemiwo pamakasvika muno hamuna chamakataura nesu hamuna chamakatibvunza achikwanise kupinda pakati panhu tionese vanodanana zviri kwamuri iko zvino zvasiya iye mukadzi asiyawo zvakare akuti ndichaenda kupi ndosvika iri 20 varume ndichikuita varume indiwo vabereki vangu inzwai pamba pangu pandakugara inini handina problem murume ndinozokumuda asi kana ndamuda anenge auya kumba kwangu akarara kumba kwangu anongorara wachienda hake asafamba achiti murume wangu kana kuti tinodanana kana tawirirana zvatawirirana omuka achienda hake saka handina munhu andiri kumba kwangu anongozwa kuti ada kuya kumba kwangu nhasi anouya kana akandionawo ndisina pressure anondiona ndiriko ndio mashoko ari kutaura nemukadzi saka izvozvo ari kugara kupi mukadzi uyu ari kutogara mukadzi ndiye akasara pamba okay. Nekuti murume uyu anga achisevenza mukadzi uyu ane pamba paakasiyiwa nemurume ari murume ndiye akaziva kuzogara pamba apa akuita sababa chikonzero akatobva paaishanda kana kuti aichienda paaishanda peukama achienda ikoko saka iye paakaziva izvi murume uyu achibva ati sinzi ndakauya panapa ndakuenda hangu ndokungodzokera paaishanda paipaya ndobva asiya mukadzi saka mukadzi ndiye ane musha wake saka pamusha pake ipapo ndo paasara ndo pari kunzi vanoda kuuya vanouya henyu kana mauyawo muona zviripo kana maona zviripo musiya zviripo nekuti bamba ndipangu asi chandisisadi kunzi igirlfriend yanhingi kana kuti mukadzi wanhingi aiwa handichada icho chakanyanya icho munoti kudini konhai vadiwa vateereri 0713938538 0713938538 regai ndichingamidzeka mustudio mabla 10